ipapa panguva diki yaDhisemba iyoyi muAdha Transao kumaChina paOdzi pakaitika nyaya dzinopfuura 5 dzinopisa. Asi nhasi ndauya nadzo dzese. Ndoda kukupai, garisikai muteerere munzwe zvakaitika paAdha. Zvinopisa zvega zvega, zvimwe zvacho munotoramba kuti zviri kuitika here, asi zvichitoitika paAdha Transao mumaChina. Ngatipindei munyaya yanhasi tinyatsozvinzwira. Nzwira pamwiri tsvimbo yarova dapi. Senguva zvose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness, kana kuti ukovhushira kuti kana washuwa nyaya hobvu unongomhanya paUtindi TV, ye not seen not. Ngatipindei munyaya yezuva ranhasi. Wagomana, uyai muone zvaitaka television. Utindi TV yasata. Utindi TV yaba kanjanda, uyaikane muone. Pane zvinhu zviri kuitika munzvimbo yeAdha Transao kunonzi kumaChina. Kwakagariswa vanhu vakabva kwachiadzwa uko. Zviitiko zviri kuitika imomo zvasiya vanhu vasina mate mukanwa. Ndoda kukupai 1 nokuti ndinotenda kuti zviitiko zvandinazvo panapa zvinogona kuita 4, 5 kana kuti 6. Nyaya yekutanga hombe yatikatyamadza iri kuitikira mudunhu rinonzi raSabhuku Matereke. Uko kune mwana akaveredzwa nemvura kana kuti akanyura mumvura. Nyaya ikaripotwa kumapurisa. Mataurikiro azviri kuita, yaripotwa kumapurisa, mutemo wakangoshanda sezvauri. Kukauya nyanzvi dzinonyurura vanhu mumvura, anonzi aya maSea Diver. Vachisvika pamusha vakataura nevaridzi vemwana. Vakaudzwa nevaridzi vemwana kuti no, isusu hatisi kuda kuti muende panzvimbo pakaitikira chinhu ichi. Pakaitikira chinhu ichi nekuti tiri kuziva kuti mwana wedu achadzoka mushure memwedzi 3. Izvi vari kuzvitaura mushure mekunge vaudzwa nasekuru vakanga vauya, yatingati n'anga yakanga yashopera. Vakati no, mwana wedu anodzoka mushure memwedzi 3, vachiudza mapurisa. So vemutemo vakati zvamuri kuda kuzama kutaura izvi, mwana uyu akasazobuda after 3 months munenge mwane mhosva. Chisainai apa kuti mwana kana akasazouya, imimi ndimi mataura mwega kuti mwana wedu hatisi kuda kuti apindirwe. Tozotangira ipapo. Ndobva vati rine muriwo risina muriwo ndo ringatononoka, rine muriwo harinonoki. Unzai chinyoreso, ndiye mbadzvi chinyoreso da. Signature yavo bo vapedza. Yo, garisikai zvenyu. Nhasi ndakakubatirai dzakati wandei dzekuti muchasara. Ko tiri kumhanyirepi, tiri kudzingirirwa here? Ndoda kukupai dzese dzandinadzo panapa 1. Tapedza izvi. So asi ndisandabva pane iyoyo, regai nditi chiitiko ichi chakaitika kupera paNovember, kureva kuti taakuti December 1, January 2, February. Kupera kwaFebruary tiri kutarisira kuona mwana achiuya kubva kumvura. Akasauya kubva kumvura, mapurisa ototanga kuuya nesimbi dzinorirarira. Ameno kuti chii chichaitika ipapo kumaChina kuAdha Transao. Tichiri muAdha Transao kumaChina kwakare ikokoko, nezuro musi wa14 January 2026 kune munhu akagurwa ruoko. Kutaura kuno ruoko rwuri kuti renga. Zvakarewo zvinonzi munhu uyu kutaura kuno atori muchipatara kuOld Mutare uko kuHatizero
ndo pakaradzikwa murume uyu. Nyaya yacho ndei, garisikai isai anonzi ma safe belts, isai ma safe belts, mugarisike zvakanaka. Ndikuudzei zvakaitika ipapapo, nekuti zvimwe zvacho zvinoda wakadzikama, musamhanya. Baba ava vakadaidzwa pane umwe musha nevamwe baba kuti vandosvikawo plasta imba. Ndobva vasvika vachiplasta imba. Handiti panga pari panhu padiki diki kwete kuplasta imba yese, ndofunga zviya zvekungo renovetawo munenge mwaita kunge mwadaidai. Ndobva vaplasta imba iyaya. Vachiplasta imba, muridzi wemba anga akavata mumba. Pavakazopedza, muridzi wemba akanga asimuka asisipo. Ava ndobva vati chiregai ndimboenda kumba kwangu. Ndobva vachizodzoka kuuya kubvunza mari yavo. Pakuchizobvunza mari apa, ndo pakatange bata murefu, bata mupfupi, bata iwenyu, wangu unopenga. Zvikanzi hauna kuuya kubvunza mari. Hauna kuuya kubvunza mari panapa, asi kuti wauya kutotaimira mukadzi wangu. Saka hicho chiri kwake, achida kudzosa chauya kwake, muruoko dzvi, amene kuti akaita rwekudii ruoko, ndobva arwumonya ruoko kwa kutobva ruoko rwechidai, ndobva asvika kutosungirirwa zvisimbi. Kune vanoda kuona foto remunhu akagurwa ruoko, followai WhatsApp channel. Ndogara ndakataura nyaya iyo yekuti musarega kufollowa WhatsApp channel yedu. Ifollowei, mungogara makaifollowa. At any time tinogona kukanda zvimwe zvinhu, nokuti YouTube ine marules ayo akasiyana neWhatsApp. YouTube haidi kuti muri kubudisa munhu akakuwara senge munhu andiri kutaura iyeye. Inoramba kuti tibudise foto racho, tingadai tatori display ipapapa. So inobva yazotirova nemutemo, zvikatokanganisa basa. Saka kune vanoda kuona foto remunhu andiri kutaura iyeye akaguka ruoko iyeye, torai link riri mudescription kana kuti riri mucomment section, mofollowa WhatsApp channel yedu. Munobva matovhura paWhatsApp channel ipapo, ndo pane foto remunhu andiri kutaura iyeye, mukomana iyeye akakuwara iyeye. Handisati ndapedza nezviri kuitika, ndaane nyaya mbiri. Nyaya dzese dziri kuitikira munzvimbo 1 inonzi Ada Transao kumaChina. Izvo ndakupa imbiri, kwasara dzimwe. Takuenda pane yechitatu. Musi wa 24 December, musi wa 25 December, pa Christmas, pakaitika zvinogara zvakadaro. Apo vamwe vakomana vakangouya vakatanga kurova vamwe pamashopu vaine banga, zvinenge zvema previous. Vakomana vaya vakanga vauya vachida kurova vamwe vakazama kuda kurwiswa nevamwe vavaiataka. Ndobva paita akakurumidza kusvika padhuze, ndobva abaiwa nebanga padumbu. Achibaiwa nebanga padumbu, akaita chipaparadzungu, akamhanya dzinenge 200 meters or 3. Pfungwa iri kuti nditize ndizviponese, yeti apa akuwara. Ndo chatingati isusu chipaparadzungu chakangoitika ipapo. Achimhanya akandosvikowira pasi. Awira pasi, ndobva achitanga kufunga kuti no, zvandakuita handizvo. Ndofunga pfungwa dzakachizodzokedzana. Wauchitanga kudzoka bijana apa kufamba haachagoni. Ndo pakasvikawo vamwe vachibvunza kuti chii chaitika. Vakatotanga kufunga kuti imbavha, nekuti pari padhuze nepamusha wevamwe. Imbavha inosvika kuona munhu akuwara hura huri panze, akatoita hwekubata kudai hura, akutsetsera achifamba achidzoka kuya. Kwaari kudzoka uku chakavhondoka ikoko. Muchinda amubaya nebanga ari kukontinya, ari kupfuurira mberi achidhedha vanhu. Kusvika mumwe arohwa nzeve tabu yapita yaya yemubhaibheri.
pakasungwa Jesu. Vanhu vachiri kuzviita nanhasi. Banga panzeve. Ndobva vakomana vatoona kuti panopashata. Amenoti vakaita sei, vakashandisa unyanzvi hwavo kwakumubatirana. Vachimubatirana kudaro ndobva vatora banga. Saka pavakatora banga, iye anenge akabva azopukunyuka, ndobva atiza. Kutaura kuno mukomana uyu akabayiwa nebanga akatoshaika, akavigwa. Ini semutori wenhau ndakasvika pamba pacho ndichida kutaura nababa vemufea. Ndikaona futi kanzela vemunzvimbo iyoyo. Ndakaona tajaira basa iri. Ndakazviona kuti havasi kuda kutaura nevatori venhau. Zvinoisa hatifosi, hatimanikidzi munhu. Nokuti tinoziva hauzivi zvaari kuzviitira. Saka ndakazama kuda kuataura nawo, pamwe pacho ndikatombomira ndiri parufu ipapo, ndikatora macontacts avo, ndikavafonera, ndikaita sei, ndikaona kuti havasi kuda kutaura. Right, mushure meizvozvo, musha mumwe chete iwoyo ndiwo baba ivava vane mwana akabayiwa nebanga. Ndiwo baba zvakare vane mwana azogurwa ruoko nezuro. Baba ava vari kunzi vane umwe mwana futi abva kuita accident kuSouth Africa. Vane umwe zvakare mwana ari kunzi ahidhikirwa kumakomba kumakorokoza kwaodzi kuadha ikoko. Musha umwe chete iwoyo. Hatizotauri zvedu nezita, asi zviri kuitikira muadha, Tranzau kumaChina. Right. Yekupedzisira iri muadha Tranzau imomo kumaChina zvakare. Amawe, iyi nyaya inorwadza, inosuwisa, yakandibaya nyaya iyi, yakandirwadza kusvika pabhonzo. Kuna tingati isusu ndozvifananidza sei. Kuna baba handiti vakandotora mwana watezvara. Regai ndipe example inonyatsa kubatika. Inini ndine mudzimai wangu, handiti zvandine mudzimai wangu, mudzimai wangu ane hanzvadzi yake. Ini ndobva ndandotora mwana wehanzvadzi iyoyo yemudzimai wangu, kureva kuti amaininika, ndo chinonzi chitsaramvi, handiti amainina. Kwakuchitora kugara navo achivadzidzisa kuenda kuchikoro, nekuda kwekuti uku kwaaigara zvinenge zvisina kumira mushe plazi. Baba namai vanenge vanga vakaseparate. Hapana chakashata vaitogara, mwana achitoenda kuchikoro zvakanaka. But chakazoitika manje, musi uno apa, unenge musi wa12 here kana kuti 11, kana ndisikakangani madethi ipapa ndiri kurasika. Baba ava vari kuperekedza mwana sikana uyu kuti aende adzoke kumaChina kubva kwavaibva kuseri kunana Romeo uko. Vari panonzi paRomeo Smith Market, Harare Road, mugwagwa unobatanidza Mutare neHarare, paRomeo apo. Vangori kunze kweroad, mufunge. Vari kunze kweroad, vari kuzvifambira. Kwabva varohwa nemota vese baba nemwanasikana we vari tu pakufira pasport. Muchitiko chakasiya vanhu vasina matemukanwa. Muchitiko chinorwadza. Maitikiro azvo zvinonzi nevaivapo kwaibva gonyeti raibva kuHarare. Gonyeti richibva kuHarare, mumashure mwaiva nemota yanga irimo yaitevera gonyeti iri. Saka gonyeti raida kutena kuright side. Vanoziva paRomeo ipapo takananga takatarisa kwaMutare. Right side ine road yeGrand Leaf, kembi yemasoja, kwaane airport yeSanganai Hlanganani uko. Ndokwaida kutena gonyeti richienda. Kumashure kune mota iri kutevera kumashure. Saka ameno kuti ane mota iri kumashure uyu haana kuzoona here kuti gonyeti riri kuindicata kuti ritene kuright.
chaakaita iye akatanga kuoverteka gonyeti, ende I'm sure kuti panzvimbo iyoyo hapato overtekwi, but iye akaoverteka. Saka achioverteka, unoverteka uri ku right side ka muno muZimbabwe, achioverteka ari ku right side saizvozvo, kwaari kuoverteka kwacho atodarika atopakati nepakati kana kuti petrera yegonyeti. Musoro wegonyeti ndo pawaakutenawo, nekuti wanga agara kare uri kuindicata ende watodzora speed zvazomukonzera iye kuti ade kuoverteka. Saka achioverteka saizvozvo hosi yegonyeti ndo pairi kutena kuenda kuright. Uyu anga angosarirwa chete neoption yekubuda muroad, nokuti kuti aramba achienda ari kundotunga gonyeti riya nepadumbu musoro wacho. Saka option yanga yasara kwaari ndeye kubuda. Achibuda muroad ari kundotuta mwanasikana uya nababa mukuru wake vachifira panzvimbo. Chitonga yotinzwe mucomment section nyaya yakadai. Ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira ndikati nai wedwe nai Mwari, ndo maitikira zvere. Akatoparara mwanasikana iye nababa mukuru wake panzvimbo mwana anga akutopinda form 1 gore rino ra 2026. Mufunge vakabva vatotisiya ipapo. Tinongoti mweya yawo ngaizorore murugare. Ndidzo nyaya dzandanga ndakakubatirai zuva ranhasi. Ndine nyaya yandikuda kuuya nayo. Ndichanzwa zvamuchataura mucomment section, ndikaona vanhu 10 vanoti ngaiuye, ndobva ndauya nayo. Nyaya iyi iri pamusoro, toda kumbokurukura pamusoro paana sekuru. Vana sekuru vari kuti vanorapa, vamwe vachiti vane nyuchi and so forth, zvichienda zvakadaro. Toda kubudirana pachena tichionesana chokwadi chaicho, nekuti hatisi kuda kuti vanhu pamusoro pekurwara vobirwa, pamusoro pematambudziko voedzerwa zvekubirwa, no, hatisi kuzvida izvozvo. Toda kuti vanhu vabatsirwe. Saka ndichada kuti timbokurukura nyaya iyoyo. Ndinotori nemaexamples, ndinotori nezvimwe zvakaitika zvandichada kumboti ndimbozviti expose ibhijana, zvisina kufamba zvakanaka, zvakandionesa kuti ndinyatsoona kuti zveshuwa vanhu munyika umu vari panguva yakaoma nekuda kwana Khule, nekuda kwana sekuru. Saka vana sekuru, please chenjerai. Content yandichauya nayo, kana wanga wakagara uri offside hameno zvako, isusu tinongotaura, toda kuti zvokwadi, toda kuti vanhu vadini vabatsirike. Pakabhenda Satani ndozoti uchatsamwa necontent iyoyo, ende kana atsamwa unotsamwa ari muvanhu. Miromo yaachashandisa ndeye vanhu, nekuti hashandisi wake, kawagara une vanhu vake vaanoshandisa. So zvichauya manje soon tichadzoka tichitaura nyaya iyoyo. Saka kwanhasi tombogumira pano. Senguva zvose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndo kuti thickness kana kuti ukovhu. Shiroti kana washuwa zvikovhu unogomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Wagomana, uyai muone zvaitaka television. Utindi TV yashata. Utindi TV yababa kanjanda, uyai kane muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV. Hamakan komana weta makumbo zofambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka tarirai.